Right, muri yeZimbabwe nyaya yandakubatira muzuva ranhasi inyaya yemurume uyo akaroora nemari iyo inosvika $3,500. Murume uyo anobvisa mari iyi abva apiwa gupuro redhola bvanyimwa mukadzi wake. Muri yeZimbabwe zviri kutoitika muno munyika yedu yeZimbabwe. Chakusiyai muchinzwa audio maupdates mavhu nemarara akawanda kutaurirwa unyimwa sembari dzekumusana. Saka chakusiyai muchinzwa audio apedzonzwa audio tozonofika comment section. Please make sure to subscribe tena on that notification bell. Nyaya iyi unoitongose vamwe ndo vari kuzobuda uchiti hanzi mukadzi uyo mukadzi wechikwambo chete wai vakazomunyima mukadzi wake munabvisa $3,500 gupuro bvanzi tiri kupa dhola baya padheni. ReZimbabwe kungotora mari nongoti oyi ijerai zvenyu chindidzoserai cheje dhola apo chavatenga chachona hachipo. Ndatinzwe zvizere. Hello. Hello? Yes. Makadi zvenyu? Makasumba. Vakuru makadi zvenyu? Ndinani. Ndikutaura na Mr. Nyauchi. Ndine. Okay. Makadi baba? Ndinani hedu. Namburi nani. Awa, sisu tichiri nani chete. Ndinetwo Timothy. Ndinetwo Timothy Chisakuwana. Alright. Ndiri cousin blaza ya Blessing. Zvakanaka tafara kuziva. Handiti kababa kaneniwo ungoti basa parakaitwa chete ndanga ndisipo. Because ndosenza out of town nebasa saka inyengoti papa ndandauya for weekend. Ndokubva kuhospital paparenyatwa. Mukomana angodona. Anzadona saka angaiswe koko saka manje ndazongofonerwa nehanzvadzi yake inogara kuDamafozi. Ndo pandazomandimhanye sinzi ndandiripo padhuze. Alright. Saka uri sei ma? Akazvimba festival chokwadi. Saka kutaura kwavari kuita manje kuhospital vari kuti stress. Angambotadzi nekuti zvinhu zvacho zvese maitikira zvakaitaka zvinotongo stress. Handiti zvinhu zvinofanira hakuna zvinhu zvakadaro zvinhuwo zvakatipisira zvinyowani kuti aize kune zvinhu zvakadaro. Ndo saka ndafona baba ndinzwisise bhoze nyaya iyi azongonditaurira but ndikuona kuti munhu ari kubatikana saka haana kutaura zvakawanda asi inini ndakutaura kuti kufona kwandatozoita ndati ndinzwisise semukoma wake kuti zvakambonasofamba sei bhozi kuudzwa kwaandita anditi ndima makamira sababa. Ndizvozvo tanga tiri wana baba tanga tiri 3 nokuti mamiri azvakaita uyu musikana baba wake wekubereka wakashosha yakawa. Saka inini tosuti tiri hanzvadzi tiri ana mukoma. Imi muri chi? Ndiri mukoma ukama chaisha tiri mukoma asi munozviziva zvokuti kana mamwe masituations akadai tinogona kumirirawo chi hanzvadzi dzedu tiri ana baba. Saka imimi muri mukoma wemukadzi anga achida kuroorwa naBlessing. Muri hanzvadzi cousin brother. Osa muri atezvara kemi. Zvakada kudaro. Saka hamusi bamukuru. Bozi kutaura kwanga anga chiti muri bamukuru murume watete. Inini zvazvakadai zvekudai ndikaenda sokujekesa uyu kuroorana kukaita Aisha naBlessing. Hatina kumbovhira takatombozwa kana kuti kufambidzana kwavo handiti kana musi wauya kooroora Blessing the very day yatatofonerwa kuti mwana ari kudini ari kuroorwa kuno that very day. Makangoita zvongoudzwa kunzi mwana ari kuroorwa. Ndakatoforwa nehanzvadzi yake yemudumbu inonzi Leroy. Ndo hanzvadzi yake yemudumbu yaanobarwa naye mudumbu ana baba akasiyana but mayungu. Inini nditori cousin brother muukama hwedu
Alright. Saka achitondifonera kuti mukoma ndozvitori uko ndikati iwe ndiri kugadzira huku dzangu kainini because ndoitawo zvehuku izvi ndizvozvo kazi mukoma tochidini nekuti vanhu vatori munzira watosvika. Alright. Ndo ndachiti zvinanda ndakati tichitimirire mwana wamai zvinhu zvikaboza munoziva panodaidziwa zvinhu zvakanaka ka munhu wese unomhanya nekuti zvinhu zvakanenge zvakanaka ka izvozvo ichokwadi. ngati zvinhu zvakanaka izvi kototaurira wadzimai ndaumhanya chipamhiri kudhuzene panofambika kwandiri nini. Alright. Pakuchitosvika tatosvika ndo pakuchionekwa kuti anga anofanira kuuya tete waifanira kumirawo satete chaiyo chaiyo wakanga wari sabatika kana kuti wanga wakatsvagwa zvedu kutaura izvi ndo maitika zvakaita kuti ayanga ngori just a phone call kutoti nhatoma mutare right. Zvadaro ndikati zvinganesi hatikati zvinhu zvemwana zvingamira nekuti zvinhu zvakanaka izvi makurukoto akanaka chiregai tiisheze wadzimai wangu inini mazona wauya wanotorawo chichipo chatete kana kuine zvirango zvinoendawo natete zvinozongoenda iwo asivana wakamirirawo chi kuti urongo wafamba zvakadini zvakanaka. Sorry baba ndoda kunzwisisa saka adzimai enyu ndo hanzvadzi yababa vaisha? Ewa wadzimai wangu inini ndiri hanzvadzi yaisha kukama. Alright, saimimi ndimi alright. Saimimi muri makazini hanzvadzi yake yemudumbu ndiriro. Alright. Saka ukazini wenyu na Aisha uri kusaidi kwana baba kwana mai? Uri kwana mai wangu tochiti mbuya wangu wekubara mai wangu inini ndo sisi wambuya chota wari kunokwa mai wamai Aisha. Ndapanzwisisa. Saka mai Aisha ndimai inini kwandiri. Saka imimi alright ndapanzwisisa. Saka imimi ndima makamirira sababa handiti? Takatiri 3 doti mupazvise. Imimi nehanzvadzi yaAisha yake mudumbu neimwe hanzvadzi yake kusaidi kwababa. Kusaidi kwababa handiti? Yange iripo manje. Saka listi rakagadzirwa nani? Listi remaroro? Listi rakagadzirwa naLiro yanzvadzi yake mudumbu? Yemudumbu inini ndakatodaidzwa vanhu watosvika nditakazotopa pekuti vanhu vasvikire paumba pangu ini kuti vanhu zvawatomudzira ngavachisvikire kumba vochizobva paumba vachiuya kuti zviitewo chiwanhu zvinhu zvifambe zvakanaka. Saka ndomamiri azvakaita. Saka alright. Saka iye Leroy ari kuti chii pamari kana akaita nyaya bhozika mukadzi isusu haana anombopereka kwa mukadzi, which is a very big problem nekuti haana kuperekwa. Saka disappointed mufujenyu sorry yenyu baba pamusoro yenyu baba sorry ndikuti airtime kunozopera handinangu airtime yakawanda asi taida kuti tibatsirane handitika kuti nemamiriro akaita nyaya handitika iye Leroy hanzvadzi yake mudumbu ndizvoka imimi muri mukoma kwaari handitika? Ndiri mukoma kwaukama. Saka muning'ina wenyu madi mamboti magara pasi mozoti bhozi mukadzi uyu hasati abva mumusha menyu bhozi dai kuri kunzi akauya kuno ndizvoka akatambirwa kumusha kwedu ndizvoka atambirwa mumusha medu mukadzi aperekedzana natete ndizvoka vamuunza musha tatambura mukadzi pozitika zvinozoitika izvi zvinhu zvinokwanisa kunzwisisika asi apa babaka nemamiriro akaita zvinhu da kuti tionesane handitika nemamiriro akaita zvinhu ene nesiteti ine munin'ina wangu haina kumira zvakanaka bhozi kutira pachokwadi ika tichiitarisa pachivanhu ende uye nepamutemo ndizvoka ifraud itori fraud rara. I agree nemi ifraud handitika. Saka Leroy pachokwadi nemi kuti this thing dai ndaiziva kuti ndo kwezviri kuenda I don't think dai ndakatombomhanya kunomirira zvinhu zvakadai. Saka ndanga ndichikumbira kuti mugare pasi naLeroy
magara pasi naLeroy nemumwe handisati mukomana munengina wenyere anga aripo chitiri wacho handitika moonesana sevarume because imhosva mumbozwe kusaidi kwangu inini ndizvozvo right kugara pasi ndakagarisa pasako manaye Leroy ndakamudaidzaini kuti Leroy mashure api kuaya amuri kutiitira akadai aya handiti kam but to tell you chokwadi chaicho hatinoda kuaimbwataudza mupini simba reishu iyi riri mumaoko mamai aAisha. Alright. Because adzoka kwatiri ndimai Leroy ndimai futi and Leroy different fathers, remember. Saka inini I want to be truthful name kuti this issue it has to be taken direct to the mother because ndo wane mwana ndo yakura ari kuramba nemwana ofuchi ndo zvandakaedza kutsanangurira kuti masimba edu isusu tiri takamira sana baba asisitoriwana ini ndaitomira ndichida kuti zvinhu zvifambe zvakawanda ko asikadi kuroorerwa ndiani wena ipapa mukutaura chokwadi baba asi futi mukona sei inini ndazoita zvivindi zvekuti ndikutaure nemi baba bhozi muri baba ndizvoka pachivanhu muri baba handitika saka ndazoita zvivindi bhozi inini ndiri mukwasha handitika bhozi ndatoita zvivindi bhozi ndaona mamira akaita situation kuti munin'ina wangu izvezvi so akurwara akupinda maexpenses and apa yeti akakomita more than $6,000 kuti varore munhu handitika yeti zvinhu exactly handitika health yake yaat risk ende overloadza kuti mari ende psychologically atori affected handitika saka ndozvandikuti muupenyu wangu kuona situation yakadai yekuti munhu anoroora munhu apuwi mudzimai it's new to me mazvona saka apa paka sana baba ndizvoka vana baba vemunhu tichitara pachivanhu ndizvoka reality ndo yamataura yekuti amai ndo vane simba rese ndizvoka panyaya asi tichitarisa inini ndichiuya ndichitarisa nyaya iyi from engo yangu ndizvoka ndikuti ndikutaura nababa ndimi makatambira rusamboka ndizvozvo bhozi rora rusamboka saka vana baba imimi ndimi makatambira rusambo handisi kuziva zvakazoitika asi tichingotarisa zvinhu ndizvoka nepachivanhu ndisati inini ndatozotora chitanho chisiri nyore choti ndakutaura naatezvara nyaya idzi asi hazvifanenge zvichidaro asi takutaura tichibatsirane handitika kuti saka baba saka zveshuwa to rusambo rwakangoenda here ndopanda kushuya ndichiti inini ndiri kufarira kubvuta kwamaitawo and handisi kufanira kuti nditaure mazwi ekunyepa why ndikanyepa pemuchasumuka kana kuya kuni hamuchatora hamufa mutora matanhoyo mune mazwi ekunyepa anobva kwandiri inini mari yerusambo chaiyoyoyoi yakatorwa namai mari yese zvinhu zvese amai ndo vakatora mari yese yese alright saka toti tizwana nepachokwadi because I'm not going to be lying and ndinosikwa ndakadaro ndinoenda kuchechini saka chokwadi ndo chatodoti tibutirane pachena saka ndiri kuti ane simba nemwana ndimai kutanga ndakatofonerwa wakwambo watosvika muarea yatinogara wasina pekusvikira wari kumashops meaning kuti programu yange yakatorongwa tisoka takatombokopa ndizvozvo munin'ina uyu hanzvadzi yake mudumbu ndo yakazotoremerwa ari mutaona kati hazvitohe upere yani yamukoma ndiye yakundifonera kwete mai yacho anofonerwa namai aisha paini mai aisha anotombotipira nyaya iyi akandifonera mukoma muripo ere kumba ndikati yazi ndafonerwa namaiyo kuti aisha ari kuroorwa mini kuti kuna iye anga akatozviti
Ona kuti kuti tibatsirane panapa baba. Bozi nyaya iyi ika. Nemamiriro akaita handisi kuona amai vachibuda panyaya iyi mune zvakanaka. Saka saamai venyu ndizvoka dai mataura nemunin'ina wenyu. Amai nyange vakaita nharo vakaita sei asi vanenge vaita sei vamboziviswa varumwa nzeve. Munoziva kuti mhosva baba mhosva iyi murume unokwanondizwisisa nekuti nyaya iyi yatotora nguva yakareba vanhu vauya vachidzoka vachiuya vachidzoka mutori kumashure kwenguva imimi zvandotokutaurirai ndo chokwadi chaiyo andondino kuti mudoti mbitsanangure se aiwa handisi kuti nina one baba mbira ndipotaura mufambo indori ndiri kudaro engo yamuri kuuya nayo engo yakanaka yekuti dai tagara pasi tadai but ndiri kuti that engo yamuri it's way too late inini handiteererwi but in simple terms I don't know how you want me to explain this situation. All right baba ndakatonzi izwai ndakatonzi blokai mafoni aanhesi anokufonerai inini I don't have to say zvinhu. All right. Saka I'm being very truthful, my dear. So that muswetosakasana meso ndichaziva kuti anaroba bande kataura naye haanyepiba munhu. I'm so truthful so that imini if you have decisions you are going to take and you have to take muchiziva chokwadi not makatokouya kunokairikese zvinondisiririsa inini zvinotondirwadza. I've got a family kainini nemhuri nditori no mwana akaroora zvinhu izvi haisa ndakambozviona muupenyu hwangu zvakaitwa nesaidi rekwedu rineyo but the problem is kuye ndiri kutaura izvi hakuna chendinoteererwa ba ndozvendiri kuti inini I'm a nobody just like ndakatofonerwa kwete namai yacho ba ndakatofonerwa anodaidzwa mukwasha atosvika mumusha mine kuti ndakatagara ndistori muprogram uyu munin'ina ndonya kuzoti mukoma hamugononga muripo here asi unoziva uchidaidziwa zvinhu zvakanaka ka unenge unomhanyirawo zvinhu zvakadii zvinhu zvaka ndokuuyawo kwandakaita ini